Production. Wando yoruponiso iyo wando yoruponiso tiri kwedu kwatakakurira kumagunje aiwaka sondo nesondo taienda kuchechi Salvation Army aiwaka kwaidana unonzwa asi chainge chakakosha Congress gore negore vanhu vose vaiungana pamagunji pane rwiyo rwanhu tusingafe hangu ndakakangana imi teerera unzwa Haleluya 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 nokunda nomufa Haleluya Haleluya sibi ishewe tu anouya Amen Haleluya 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 nokunda nomufa Amen Haleluya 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 ishewe tu anouya Wando yoruponiso iyo tiri kwedu kumagunje ukwainakidza gore negore Congress varume ozainakidza tiri kwedu kumagunje ukwainakidza gore negore Congress varume ozainakidza Haleluya